richiti kuchaita vapostori venhema vazhinji, uye kuchaita vaprofiti venhema vazhinji. Akavadira mambaravo pai vamuchinjwa zvinotsaona yose yakupera nemhaka dzavo dzose dzakati dzoripwa havachina mhosva dzavangirosi vaposi veafrica vavanhu vani iye zvinoonea kwatasvika nhasi kuvakrasi okokrese raundi radi handiti ambodaro kuti katodzoka panodi nyika nenyika yani nyika yachienda mvora inyika yavanhu vamwari nokuti yemutumwa wacho mwana wani mwana wachienda mvoraka mwana wengirosi ingirosi mwana wamwari ndiani rudzika chibariro tiri vanhu vaani zvino anazvo ndi anodi vana vamwari ndo vanopawo mwari kuvanhu avagamuchira mwari atenda dziso dzamwari waane mwana wamwari kufa kwakupinda muparadhaisi mudenga mana wamwari munozia kutipa wamwari isoko murepa chiripo chinogonetsa unozviratidza ai vazhinji vakapinda chechipano vangopinda bete vakadaidzwa namwari pachai vachizviratidzwa vanoziva vakatumwa kuti vakatumwa nani najesu mwana wamwari akamiri anoparidza kukosha kwezita rani nokushamisa kukuponisa kwani iye ndijesu here haasi jesu mutumwa anotumwa najesu anoparidza kukosha kwezita zvino anogachira jesu anogachira mwari baba wakamutuma nokuti jesu akatumwa namwari baba jesu mwanakomana wani wamwari baba ndiagere kudenga kurudyi rwani kuti tive pano ndijesu ichokwadi vamwe venyu tingade takafanane kare takarohwa nemheni takatimba nedzimota tangade takarohwa nezvikombo zvinozviita nokuti tina jesu ari mumwoyotina jesu ari mumwoyotinoagamuchira swagashira jesu watera zvatotenda wava mwana wamwari wamupostori wajesu wamukristu zvino murava makadaro varava vangu tirave tiri chinhu chii kuva upinda muparadhaisi ndiani vanodzoswa vanhu vanoinda kudenga nguva isati yasvika vanodzoswa nani saka pauro mwazhi waafrica ari panyika ari kupi ndiri pano ndiri kudenga
namata imorati, wanu kwa. Veso mwane, naraka kwenye. Wanu, zisimana mwane? Veso. Namwane nanga kukuti. Veso. Yoka ni pene kwa kari. Veso. Yoka ni pene, kuchi. Kari. Eh, zosi. Dosi. Eh, zosi. Waka kwa kwa kwa. Wanu wa mwane. Ah, wana sikana wa mwane. Veso mwane wa mwane, wanu kuti. Wanu kuti. Eh. Change. Basi zisimana mwane. Veso. Amen. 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 Basi zisimana mwane. Veso. Eh, amen. Shiri zoro kuzimweche na joo zoro kuzoka kumweche. Amen. Eh, kisi shumo koto. Tawanyu chibayi. Amen. Sata nika. Amen. Nika yose ta sata wakosu wafuta. Saka hatu fare. Fare wa jeni. Fare. Fare. Ishwa kame na sishwa gani. Amen. Halimu nani. Amen. Amen. Saka kwenye kisha, tulimu ni kama wako. Amen. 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 Tulimu ni kama wako mpanya ama. Yes. Nekwa mge, tatenda ama. Amen. Afrika edu. Afrika edu.